Muri yeZimbabwe kune nyaya iri kutenderera zvisingaiti pari kunzi zvoni President Emmerson Mnangagwa havasi kuoneka kuti vari kupi. Nyaya iyo regedza tinogara tangoonesana. Unoziva kuti munhu usingaswere naye kumaraini kwake haungazozivi kuti akawanda here kana kuti akaita sei. But regedza tingokuudzai that man ariko, icho ndo chokwadi chiripo paground iko zvinezvi. I know kuti vanhu toda kuudzana zvinhu zvakawanda wanda. He is missing his chichi. Iyo regedza tingogara tangoclear because ndaona vanhu vakawanda vari kundibvunza zvisingaite pamusoro penyaya iyoyo. Saka iyoyo ndatopedza nayo. Kana matosvika panapa matondoona ndava kudai so ndinenge ndava nebhegi renyaya uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF yacho. Tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Muri yeZimbabwe zviri kuitika zvakawanda kunyika yekwedu. Saka regedzai tidai so. President Emmerson Mnangagwa has fired the Minister of Environment, Climate and Wildlife, Stembiso Gladys Nyoni. The 75-year-old Nyoni had served as a minister in various portfolios for 30 years. 30 years vashanda. Mugabe like akazozona uyu munhu nguva yese yangoshanda akapinda pakadidi vachingochinjirudzwa. Saka unongoziva kuti maministers mazhinji vaakurara and ZANU-PF vada kutry by all means kuti vapewo vamwe vanhu maministries kana kuti chikwata chechidiki izvi. Vekumashure vese ava ukaonekwa kunge iwe unofarira chiwenga izve so kuZANU-PF uri kudzingwa, ndo situation iripo. Ukaonekwa kunge uri kufarira geza. Ndakaona rimwewo rizimufana rinonzi Daniel Garwe riri kuGlenville South richiti mimi vanhu munenge muchiforwarda mavideos ageza, mimi munenge matone mhosvawo pachitukwa musangano pachinzwinzwi pachishaudwa mukuona kutry kupinza vanhu free. I understand kuti munhu anogona kuonekwa akatosubscribe pachannel yageza kana kuti wakasubscribe paCoolian TV uri munhu weZANU-PF. Vanogona kutokudzingira basa izvozvo ende zvakawanda zvakatoitika. Vakawanda vatakatonzwa kuti vakataura inini ndadzingwa because ndiri big fan paCoolian TV ndechida kunzwa nyaya dzine dzichiitika kunyika. Saka ndo nyaya dziri kupisa muZANU-PF iko zvinezvi. Vari kuchikidzirana vachingodaro vachingochinjana. But panapa nyaya yandanyatsouya nayo panapa kuti tionesane inyaya iri kutondichikisawo kuti chii chiri kumbonyatsoitika neZimbabwe. But ndisati ndasvika panyaya yangu regedza ndingogara nangokuonesai kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company kana kuvhurwa FNB business account, gara wabata ana mukoma Owen veEducation Research vanokuitira, vanoregister makambani, vanovhura maFNB business account. Chinongodiwa ivalid passport chete, permit yagara ina basa bozo wagara unongosina. Saka imkana uyu wavhurirwa kune vanhu vasina work permit. Unongoziva kuti kana usina permit zvinonetsa kuti uwane bank account especially business. Saka gara wangu wabata wotaura navo vokuvhurira vokuitira. Iwewe wakutokontinha business rako EFT machinchi zvese transaction wakutoita international clients mazuva ano kuone online businesses wakutokwanisa kutoreceive nekutotenderedza mari online. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Tichidzokera pane nyaya iri panapo pari kunzi the DRC has introduced $50 visa requirements for Zimbabwean citizens. Previously, Zimbabwe was amongst the few countries with visa-free access to the DRC. South Africa will soon follow suit. Ndo nyaya iripo iri kutenderera iko zvinezvi pari kunzi kuDRC kuti uende pakudiwa $50 yevisa yezvimwe zvese zvingatitoisai paside because vanhu vanga vari kungoenda like kuSouth Africa munongoenda ka visa free. But for now $50 andizive kuti chii chaizvo. Unozati ndosaka vanhu vakawanda vaimbotaura kuti ukaona nyika dzinotamba neZimbabwe kana dzinodyidzana neZimbabwe marombe enyika dzega dzega, nyika dzekuti dzinenge dzisina dhiri most of them. Vavo vanenge vaona kuti vane something chiri better munyika mavo vanongoita zvokungoita visa free. Ndiri kuziva nyaya iri kunyatsoitika. Muri kuona nyaya dzavo dzekuti sadhaki chinchi sick lady what that guy president waanouya achitsvaga help kusadhaka zvisingaite atakwa ne-M23 kuDRC anombozvita ngo adouya kutamba neZimbabwe. But I don't know iwe zvinezvi kuti chii chanyatsoita wrong chaita kuti Zimbabwe tingangoti kanenge kasanction like kuti kana muchida kuuya kunyika kwedu tipei mari because kana muchida munyika medu munhu tofanira kubenefita kwamuri. That is the situation right now. Andizivawo kuti Zimbabwe yacho kumana chii because nani handisati ndambonyatsosangana noti kuZimbabwe ndizouya ndakazobhadhara visa remari yakati. Amene is it because hakuna chiriko chinonhingirikina here kana kuti chii panototishamisawo. But ndokwasvika nyaya dzacho hama dzadiwa.
amene kuti munoiona senyaya iyi makaitarisawo vedu wenyika iyi yedu iyi yakungonzi kwakadai unonzi iwe takudai so kwakadai iwe takukubvisa ipapa. Ndiudzewo mafungiro enyu panyaya iyoyi. Kana mchinge mapedza kunzwisisa nyaya dzacho dziri pano, kune munhu mumwe wandoda kusiya muchiteerera mundiudzawo kuti ari kuti chii. Kana muchinge mune zvenyu zvekutaura, namba dziri pascreen, basa radzo ndedzekuti mundisendere mawhatsapp audios akaita seiwaya kuti muzokwanisa kumanzwawo pano. Hai Kulent, zvinorwadza zvemazidhara anonzi vana Mutswanga. Mutswanga izanga ragara riri zanga. Ndaimuona achichema iye naMatema Matanda, uyo anonzi Matema Matanda, panguva vakaraswa naMugabe. Mugabe anga akavarasa, vakutochema kuchemera kuti hey, izvi the war vet, vange vakutonzi tiri kuvhotera MDC time iyoyo. Pavakazopinda kuzimbavha iro ravo rinonzi Mnangagwa, vapiwa zvigaro, vabva vatanga kukanganwa. Sa Mutswanga vhera anogara akadhakwa. Takaudzwa naTemba Mulisa kuti Mutswanga anogara akadhakwa endi zvimampara zvose zviri kuitika kupambanidza kwese kuri kuitwa naMnangagwa uko ainfluenswa naMutswanga, nekuti Mutswanga aizviita kuti hey, I'm educated, I'm this that, ichitaura chirungu chake chiri kubuda chiri kunhuhwa icho. Stupid man. Ndiro zvinzi rakaburukirwa mukadzi zibenzi. Mazibenzi ezano vhera anaka buhure ndo chavanoziva, chihure changu ndo chavanoziva. Bvisai Mnangagwa zibenzi remunhu, ngaribviswe. Hapana chamunobuda nacho, hapana mari yamunopiwa kuti budai. Mnangagwa anongobuda nezvinhu zvake zvaakashanda time yake achina Mugabe. Zvese zvaakawana ari paupresident uyu, it's for the country. Haasi kumbozvipiwa. Musabvume kupa Mnangagwa zvinhu zvine vana vake zvavakawana izvozvi vari muleadership. Vana vaMnangagwa vabvisei mugovernment, ngavandi vanotsvaga amwe mabasa. We're sick and tired nembavha dzinonge dzinonzi ndimi makazvarwa nyika isu tichitambudzika tichidya svesve nemuromo. Futsaki Mutswanga uyu nephuza face nemazvitama akaunyana. Uyana Mnangagwa wacho akashata nezimhino sek chisemesa. Mazidhara, mazihure mari kushandira rizihure rinoti kushandira richibama richibira magirlfriend, chivakira magirlfriend mamenshini tichitambudzika. Futsaki, bring our money, kuti shandisa zvisina nebasa rese. Regai vana vevanhu vabvise mumajere shiti dzevanhu. Ugoona mazishatiro evana vacho kuti baba muroyi anouraya vanhu. Vana vacho vakutourayawo futi, vakuda kupedza nyika yese nekuvanhu vasingatye ropa, vane nzara dziri kudonha ropa. Vana vakaita sei vane uroyi wakafuza mai nababa, varoyi vevanhu. Nyika yakutoroya vanhu vese muZimbabwe vatova varoyi nekuda kwekuti zimuroyi riri kutungamira nyika iro rari kutadza kana kutsiura vanhu. Ukatarisa nyika yakagondama, hapana kana respect, mbavha, kupondana, kuita sei, hakuna kana kuna respect kana. Izvo hatinambozviona time yaMugabe zvoshiti dzakadaro so. Anga ari benziwo Mugabe wacho, but zvekuponda izvi wauiziva kuti Mugabe ane mutemo. Iri zimuroyi rakazvarwa nevaroyi rinonzi Mnangagwa, iri zigondogondo remuroyi. Saki must get out of the power. They had to budira tipitimu nemazanga eZimbabwe vasingadewo kuti vabvise zanga iro. Zirema remudhara iro. Afutseki Mnangagwa anondisemesa ini. Anondisemesa uye anoda kupfuti musoro, murove musoro gandanga remunhu. Anzwawo zvataurwa naChivero, anonzi Nox Chivero. Hanzi manje Tagure atomo, kwasara uyu Wicknell Chivayo kuti vapinde muzvigaro zvemunhingiri muCentral Committee kuti vagozotonga. Ende zvakaoma, vataura mudhara, vataura baba Nox, vataura zvinhu zvine sense zviri kutoitika chaiko chaiko. Vataura uori hwese. Vanotaura babavo. Anopabva chete mukuru, anopabva because vanhu vakanzwa conversation yaanokusika vachadyarika chimwe chinhu mavari ende vachashandura pfungwa dzavo. Of course
inyaya yezvigananda chete iri kuda zvigananda ndo zviri kungoprotekta mukuru uyu. Hapana munhu chaiye ane dzakakwana 5 angasapoti zvinhu zvakadaro. Mwanangu, zvakaoma kulendi, zvakaoma. Unoona kulendi pakaipa, kulendi we bho zvedu muZimbabwe medumo, but unoona ka panhau yekupula vanhu mastreet hondo kana yatotanga inenge yatongotanga always kubvira kudhara kuma 2001 2002 kuti taingozoti ZANU-PF ndo inongouraya vamwe, but zvaipomerwa kunzi MDC ndo inoita violence, ndo inozoita se. Saka kulendi pakaipa. Haini ndoti dai wovheti edu vatidzosera mumastreet zvakare, taramba tichingoprotesta. Even vakaita impeachment taifanira kuramba vanhu vari mumastreet, because iko zvino izvi zvivese vanhu vakaita protest vanga vakaridha maprotest paground vachona vanongoterwa vachitorwa hafu. Remember kuti Lacoste inovharira munhu mumukanwa, vanongoterwa vachitorwa 1 zvotoendwa, vototorwa votononyudzwa zvotoendwa. Hapana kana refundable, hapana kana munhu achazombotera ipapo. Saka vakaramba vachiita kuita impeachment vodzokera futi kuZANU-PF kwachona hapana, because iko nezikodzero dzavanja dzakatongotyorwa. Tasaona kuti pane vanhu 100 vakasungwa nekuda kuma $50. Kulendi pakaipa. Ngatiite plan, maZimbabwe ngatimbomuke, tisangomirira ageza chete, but maZimbabwe ngatimuke, tirwire kodzero dzedu, tirwire nyika yedu, tirwire mutemo wedu. Kana iwo mutemo wachona uchizongoshanda kuchengetedza mapolitician, ko isusu vane Zimbabwe tichachengetwa nani?